Makambozvibvunza here kuti the reason yandinouya pano ndichitaura nezvemarriage yangu ndeyei? Pana akambozvibvunza kuzvibvunza chaiko chaiko? Obviously hapana. Ina handina hama. Ndoda kukuudzai. Handina mai, handina baba. Kuna vanenge vasingazvizivi. Saka mukatona ndichiuya panapa, ndotiraya kuzvirerusa. Asi kana muchida henyu kuti ndingondopinda mumotikari, ndingowira mumotikari kana kuti ndingondozvikanda somewhere, ndisauya panapa ndichitaura mondoudza. Ndingoenda hangu chero kwandangoenda ndongondosvika ndongondoti dzi ndisina kutaura. Yes, of course ndiri murume, ndofana kuchengetedza marriage yangu, but don't forget that ndiri munhu akafanana nemi mose muri pano. Manzwisa. Ndoda kukuudzai zvinhu zvandisati ndakambokuudzai imimi. Zvandoda kuti muzive kuti why inini marriage yangu ichiramba. Zvandisina kubvira ndakataura muupenyu hwangu. Muri kuzvinzwa? Ini mukadzi wangu, ndoda kuti mundiudze kuti mukadzi akanaka here, anotora zvinhu zvemumba achiudza vanhu, vanhu vaanoudza, vanhu vandisingataudzani navo inini. Muri kuzvinzwisa? Alright. Ndobva ipapo. Do you remember kuti ndakatumirwa pfuti nchida kuzourayiwa inini? Andambozvitaura zvinhu izvi pandoda kukuudzai. Ini ndasitopa kutaura nevanhu vakatumira pfuti. Mukadzi wangu aiva busy nawo kudaiwo. Nhasi takonandirana nyaya yema-enemies angu inini kuti ari kutaurirei navo. Ma-enemies angu ma-socialite. Iye anobva aenda uko kondozviita mutsvene, wondozviita munhu waMwari, wozviita unge ndiye atori mwana waMwari, ini ndatoipa. Kusvika pakundiudza kuti pauri kutambira kunonyudza. Okay. Ndinofungei. Ndinofungei. Ini ndakasitopa kutaura namai Mazowe, mazuva andairwa nawo vaya. Ndikasitopa kutaura naMeki, but mukadzi wangu she was still keeping chatting navo. Zvamaiona chinetsana futi palife kudaiwo, achita unga anondiwira tsitsi ndisapopota ndisaita se kusera anenge ainavo. Ndofunga kuti kudini? Guys, ndikakuudzai pa 3 years dzandauya kumwedzi. Ndinozvidemba kuti ndakawirei dai ndainetsana nemunhu ndiri paground. Foni yangu iyi yakatakura. Muri kuzvinzwa? Ndinozvidemba kuzvidemba. Zuva nezuva ndinomuka ndiri mumachira kuti alright, ndakawirei naye munhu. Ene ndoda kukuudzai, this is the first and last. Handiundi ndichiadresa nyaya iyi. Bandoda kukuudzai kuti inini chandiri kunetsana nemunhu uyu, ina handina ukama nemasocialite. Mukadzi wanga ane ukama nemasocialite. Ndo nyaya hombe yanetsa mumba mangu. Inini ma-enemies angu ese ari panapa masocialite. Muri kuzvinzwa? Ndo nyaya hombesa yanetsa. Zvimwe zvekuti togara tichirwa, takagara tichirwa kubvira kudhara neimwe nyaya ndakamboya nayo pano. Hazvingamboiti zvitsva zvekuti tirambe tichikonana. Muri kuzvinzwa? Iwewe kana uri mukadzi uri mumba wakaroorwa, handisi kuchaya mapoto kane mukadzi. Guys, come on. Handisi kuchaya mapoto. Ndakaroora. Ndinouya pano ndichikuudzai nokuti handina munhu wekutaura naye kuno. Munhu wandaitaura naye ndiMary. Sisiketi chaiyo ndotaura nawo, but I don't go deep mumarriage yangu, vanozviziva. We can share zvimwe zvese, but mumarriage mangu handinyei mukadzi wangu navanhu. Ndopika namai yangu vandakaisira tombstone gore rapera. Handinyei mukadzi wangu nemunhu. Handitauri mukadzi wangu nemunhu. Handitauri urema hwomukadzi wangu. But inini wangu mukadzi wakabudisa urema hwangu kuna Meki namai Mazowe. Meki namai Mazowe vakaona weakness yangu kusvika pakutumirwa futi inini just because of mukadzi wangu. Muri kuzvinzwa?
handina urema hwandakanyenya mukadzi wangu, but inini urema hwangu hwakaenda mupublic nokuda kwomukadzi wangu uyu. Ndine shamwari, ndakaita shamwari, handina kana one day randakataura neshamwari yangu kuti unoziva here kuti maibvukuru vanoitira zvakati. Bvunzai chero Meki, bvunzai mai Mazoe ndakawirirana navo, chero varipi vakagara apa, kuti madha ndine zuva randakauya ndikafumura mukadzi wangu here urema hwake. Ndatanga kutaura maibvukuru pano paFacebook just because I am going through a lot. My head is overload. Ndakaremerwa. Ezvindarara ndakasvinura. Nezuro ndakakuitirai life ndikakuudzai kuti ndiri off. Handiti ndakatozofonerwa ndikatora extra shift kupinda mumba izvizvi. Ndarara ndakasvinura. Ndiri busy kuchinja matuzvi. Munhu anondisira audio ine 1 hour. Handisati ndapedza night. Andakurara. Aya masango aya. Atarisa yawo. Nemeno aya. Handisati ndakwesha. Munhu anondisira 1 hour audio. Ndoda kuti pavanhu vese vari pano, kana ndiri wrong, une partner yako inotaura nevanhu vausingatauri navo. Uri mumarriage, murume wako kana mukadzi wako ari kutaura nevanhu vausingatauri navo. How do you react? How do you feel? All right. Uchiri kutsvagei pandiri kana inini ndichikubhowa kana ndichikusvota? Uchiri kutsvagei pandiri? Why are you still here? Munoziva here kuti mazuva ekutanga mai ava ndichigara navavo ndandichine mwoyo werudo. Vaindithreatena nehanzvadzi dzavo nehama dzavo kuti dzinorova just because inini pangu hakuna ariko. Ndobva ndaita sechitiyo kudai, ndodukupira kudaiwo, ndoti handakafungatirwa nenhingi, ndiri mumapapiro emukadzi wangu. Chinhu chidoko doko hamusi kuvaziva imi, ndozvandaiudzwa inini namai avo. Hapana chinhu chemumba medu, chemumba mangu, chemubhurugwa mangu chisingazikanwi naMeki namai Mazoe. Kana mabhora esaizi angu vanoaziva. Chinhu changu chemubhurugwa ichi vanochiziva kuti chakakonyama here, chakadai here, chitokotoko here, kana kuti zihombe. Vanozviziva turu mukadzi wangu. Siki ndakamboitaura iya, ndakaita siki inini. Siki noti yekufungidzira, noti yemajokisi. Ndikanobayiwa jekisi kugaruko. Ndikaita 2 weeks ndariswa kubayiwa ndichifamba ndakabhenda kudai, garo rakasumuka rimwe kudai, ndichita kunge ndakandoitwa BBL kugaro 1. Asi Meki wakasvika pakuziva ndine siki, mai Mazoe akasvika pakuziva ndine siki. Meki akazotsamwawo akauya nazvo pasocial media akati bvu. Ndimai ava vandiri kugara navo nhasi apa. But handina kana. Yes, of course, ndakutuka maibvukuru nawo. But handina kana one day ndaiwirira navanhu vakawanda. Mwari andiregerere kana kuri kuti ndiri kunyepa izvezvi. Mwari ngaanditore kana ndichinyepera mukadzi uyu. Kuti ndine chakashata here chandakambotaura chake mulife make. Handina. Mukadzi wangu wakasvika kupinda mumagrupu izviya zvina zvamadzimai zviya, ini achinditaura kubva mukati mangu umu kusvika kuuruzvi bwangu. So ndoda kuti mundiudze ndodini. Mazvinzwa,
vari kuseka kuti hanzi siki. Murume wese ukaona usina kufura nepasiki, aiwa ndiwe wega unenge una Mwari wako. Ndautaura chokwadi, ndiwe wega unenge una Mwari wako kana usina kufura nepasiki. Ndakarwara nesiki yandakawana muPort Elizabeth. Zvichibva nachidamdamu. And I don't want to go far nenyaya yechidamdamu because nhasi ndakatobatikana zvinhu zvisingatomboiti. Ndogona kutaura zvinhu zvotosvika kuresa. Zvinoita kuti dzimba dzaumwe dziparare because ndakatsamba. Ndinoita content guys, but not with this. Ndoda kuudzai, ndinoita content not with this. Inini mukadzi wangu dai anga asingandinyei kushamwari dzake nekuma enemies angu. Munoziva kuti maibvukuru vandisira ma-emoji ekuseka so kuda zvima-emoji zvakaita line kuseka so ndanguvataurira kuti zvauri kundiita handisi kuzvida. Bva vandisira ma-emoji zvakaita zvimuline kudaiwo zviri zvazvizvingani 1 2 3 zviri 4. And havana kuisa zviri straight, vaisa zvanga zvakarereka kudai kutoratidza kuti you are joking. Wow. Okay. Guys, ndine 3 years ndiri kuno ndagumira ipapo pandambosiya panzira. Varume vari kudhamba vakadzi kuno. Varume vari kudhamba vakadzi kuno vakasara kunze uko. Vatori nevana more than 2 wakadarika vanga. But ini ndakashingirira 3 years handizive bhurugwa remunhukadzi. Mukandiwa ndichikuudzai zvekuti ndiri kudanana nanhingi ndombokuudzai zvingochani ndozodai ndinototsvaga engagement yangu yepano. But kamuchida chokwadi chakaperera. Vanondiziva muDublin. Handina bhurugwa remukadzi randoziva ini. Kubva zvandapinda muno doesn't mean kuti handidi. Muri kuzvinzwa? Doesn't mean kuti handidi. Muno munhu mutema ari pademand. Uri kuzvinzwa? Ari pademand. But ndakashingira ndikataiwa Mwari makandipa benzi remukadzi wangu ndori darakadaro. Mwari makandipa duzvi remukadzi wangu ndori darakadaro. Muri kuzvinzwa here vanhu? Now ndiri pa point yekuti alright. Ndokwanisa kumborelaxa bijana ndimboona kuti behavior yavo yakamira sei. Ndimboona kuti what is gonna happen. Hakuna chanoshaya mukadzi uya. Vana vangu ndinochengeta. Muri kuzvinzwa? Handina munhu wandotumira mari kuti chienda unopa maibvukuru. Straight mukadhi rangu ichindopinda mukadhi ravo. Handina salary yandakahora ndikataiwa mukadzi wanga handimupi. Handina salary yandakahora. Ma first days ndoda chikuudzai chokwadi. Ma first days ndaitoti payslip ikauya kudai mukadzi wangu payslip yangu iyi. But in time goes on, vhiki yakunenge kusina payslip vanenge vane imwe mudhu yegudo. Chitori chipoko mazuva iwawo. Vhiki yakunenge kusina payslip. Alright, vhiki yaunoziva kuti vhiki inoya payslip good munhu. Good munhu zvokuti kana kunzi king chaiko kana kunzi president usina nyika yaunotonga vanokuita president nekuti vanoziva kuti ivhiki yechi yemari. Then ndakabva ndastopa kuwararidza payslip. Ndakangostopa just ndanda kungohora ndisingaita sei ndisingavaratidzi ndisingachavaudzi ndakungohora. Alright, mari ndiri kutumira vane vakucalculate kuti alright mari inotumirwa musi wakati hanzi bonde. Gloria regai ndikorekete vanhu vari kuti hanzvo ndasuwa bonde kana kuti maibvukuru vasuwa bonde. Ina handisuwi bonde guys. Ndoda kuudzai kana ndichirida bonde chaiko izvezvi ndokwira munhu muri palife panapa. Kana ndichida izvi kungobata foni iyi. Kuno kune madating site ari original anogara ari available 24 hours.
note vanhu vatema machangani, varungu vane dzakaveurwa, dzakagegwa, dziri clean. Mazvinzwa? Wokuti ari padho apa asati apinda perfume yaani yakadira unoihwa wakagara muno. Saka kana ndichida kurara nemunhu ndichida kuita bonde maminutes, hakuna munhu anoita bonde nemunhu mutema kuno. Wedha mukadzi munhu mutema achandoita bonde nemurungu. Kana zviri zvebonde chete ndoda kukudzai, kana zviri zvebonde wedha munhu mutema anoenda mukadzi anoenda kumurume murungu. Kana tiri suvakomana kudaiwo toenda kuvakadzi varungu, because kune shortage. Muri kuzvinzwa? Handisati ndakambonzwa munhu mutema wokunzi hanzi kwai wandohura nemunhu mutema. No, not here. But handingodi because ndinorespekta munhu wakandiberekera vana, asi ndakaberekerwa vana nenyuchi yokuti chero iri pauchi unotapira ine ichingodaiwo ndozvaine ichingoita, ndozvoita mai vavo vandogara navo. Vano vachingodaiwo mamba vavo, chero vakagara mumukaka vano vaingodaiwo sezvizvo. Munhu ane murume ari kuEurope, ndo unosira uchishungurudza kusvika pathat point yekuti ndiuye kuzokutaura pano panhingi. Unoti zvakanaka here zvandiri kuita izvo? Hazvina, but handina choice. Handitorina choice zvachose. Handitorina choice. Handina munhu wokundosumudza foni ndigofondera kumusha. Vanozviziva maibvukurura. Every day tinoenda pagroup call. Ivo, ini, mai vavo, kana takafara tine mudhu here? Ndoda. Marriage inenge uri uchi. Kana paine mudhu chaiyo yedu, mudhu yangu namaibvukuru chaiyo. Marriage anenge ari makeke. Mudhu iyo ingangopera atova matuzvi. Mudhu yemufaro ikangopera chete munonhuhwirana mese, uyo achisura achienda nekwake, uyo achisura achienda nekwake. Mukadzi wangu daukudzai haadi kuti ini ndinde pamusoro pake kudaiwo. Izvozvo haadi. Kubva ndichigara naye kuti ndichimuisa mumba kudaiwo, kuti ainde ini ndinde pamusoro pake kudaiwo. Unotozviwa unge una mabhora kuti unodarika kudaiwo. Unotozviwa kutoti iye utori nawo mahombe kudarika angu inini. Tinawo vakadzi vakaita zvaizvozvo mulife. Handisi ndega ndiri kuchema ini. Tinawo varume vari kuzhoko vari kutochema machemera ndiri kuita iwo. Tinawo kunzeko. Ini ndauya pano kuzokuudzai kuti ini marriage handichada. Nyangwe zvikandikosta zvirudzi rwupi handichadi. Daukuudzai chokwadi, ndozvandafambira pano kuti ndizokuudzai kuti ini ndaneta. Handidi kunyeperai. Ndaneta kuneta ende handichatodi zvachose. Mukaona munhu anokuisira zvima-emoji kuti anzokuratidza kuti uri saskamu. Ulele pachindevele. Facebook chaizvai ndakavaudza mukadzi wangu, ini ndini ndinotonga, rega ndite zveFacebook, nokuti ndatogara ndiripo, ndatogara ndiri mazviri. Iwewe zvechipeji chako ichi chibvise. Mukuzviona? Vakaramba. Ndokuisa admin wavakaisa. Admin yekunditi vanodanana handizivi. Because admin wacho wakatozvaita sei andibvisa kupeji kwavo. Mukuzviona kutongwa kwandiri kuitwa namai avo. Kutongwa nepa Facebook. Kutongwa nepeji chero ndakabviswa kuadmin kwamaibvukuru. Just because nanangu vati maibvukuru. Iwo semukadzi handisikuda kuona paFacebook. Regera ini ndagara ndiripo nchiita Facebook. Chandaivabvisira paFacebook. Ini ndikakona nevanhu panapa. Vanhu vaya vakaenda kuseri kuna maibvukuru vaipiwa information. Because maibvukuru apa kunyarara havagoni. Chero kudedza matsotsi kuti uyai mutiurai tiri pakati vanozviita mai vaya.
nekuti muna madhoti musoro mavo. Nekuti dai manga musina madhoti havaishungurudza murume ari kueurope anovachengeta nemaeuro kwete nezimudhola kwete nerandi kwete neimwe karenzi. Murume ari kuzhe kwenyika. Tine vakadzi vangani vari kutambura kumusha uko. Ezvi kana muri panapa anondida hake ngauye tidanani. Ndopikana mayangu vari muvhu kudai. Uri kuAfrica uri muno uya tidanane, ini nemukadzi wangu hatichadanani. Full stop. Ende hapana chitombochinja. As long uchingozoda vana vangu kana uri mukadzi whether una makore mangani ina handichuzika inini ndizera andabasa. Handitombochuzika ndiriseni as long munhu achindipa rudo rwandoda. Ndotaura chokwadi, indine mukadzi wani wandakadanana naye wokuti chero ndakavata naye apa mukadzi yeye ndo wega wandakanzwa kuti ndarara nemukadzi. One ex yangu yekuti ndikaifonera izvi kuti mukadzi wangu uya tidzokerane unouya achimhanya kudai. Varipo vakatarisa mai avo but havashandisi itsi. Ndina ex wangu wokuti chero ndikamuti izvezvi ndaakurambana namai avo unopeka mabhegi akauya akati dzi kugara munomba. Mukandiwana ndichiti ngocha ndendichita majokisi paya. Ini ndakaita vakadzi ava. Bvunzai kumazuva anondiziva. Ava 4. Maibvukuru ndevechi5. Vanozviziva izvi kuti maibvukuru ndevechi5. So kana uri panumber 5 behave. Because my ex angu ese vachiri vapenyuka 1 ndiye akafa muvhenda wandakakuudza iwe. 3 varipo pa standby vachitoziva kuti baba wakaenda kuEurope. Be careful. Be careful. Mukandiwana ndichitaura ndichiti zvegei ngocha nechichichi ndienda kafarisa. Mazvinzwa? One mukadzi wano wandakarara naye anozviziva kuti bonde redu rangu naye inini rakaita kuti marriage yedu isimbe kudai zvakazongoitika zvakaitika pakuti nini mazuva iwawo ndaida mwana. Ndoda kukuudzai kuti kurambana kwandaita nevanhu ava ndaida mwana. Ndakazoita mwana pamukadzi wechi5. Muri kuzvinzwa? One mukadzi wandakadana naye kuti ndaitodzoka kubasa kuuya kuzorara nemukadzi wangu iyeye. Kana hama dzemukadzi wangu wandigara naye nhasi uyu actually ex yangu maibvukuru kana dziripo I don't care. This is me. One mukadzi wokuti ndaibva kubasa kumabhiza kwandaishanda uko ndaigara ndakanetsa nemurungu ndichidzokera bonde mukadzi wainaka yeye. Mazviwa? Ndo mukadzi wani wandakarara naye ndikanzwa kuti ndagara nemukadzi zvekuti chero kati tidzokerane maibvukuru uchizvinzwa tinodzokerana very easy simple. Handikuadresi futi maibvukuru ende handiuyi ndichitaura nezvako panapa. Inini newe tatopedza. Wanzwisa? Inini newe taita sei? Tapedza ende haufi wakanzwa voice rangu richitaura nezvako iwe. Ndine mukadzi wangu legai ndisati mukadzi wangu ike zvinezvi ndiri single. Ndine mukadzi wandakagara naye ex yangu anga ari slender. Oh my goodness. Wow, what a beautiful wife. Oh my goodness. Aindida mukadzi yeye. Da kuudzai chokwadi. Ende tinodanana zvekuti chero tikanzi tadzokerana izvezvi. Tinodanana kwete zvokumbotamba. Fungidzira. Mukuzvinzwa here. Ende waindida mukadzi yeye zvokutamba zvokuti izvezvi kungumuti ndiri pano ndiri kuno kuEurope. Zvemuchato watakaita namaibvukuru zvekupenga here zvokuchatiswa namai mazuva vachiti chatidza vasina masiwo yese. Ndoto ingatovhunduka muchato wokukoti ndiwe ndingatotya ini kuti ndakachata namaibvukuru. Muchato wokukoti wokuti munongoendawo chero musina nhingi mune svina mungondosunganidzwa. Ndiwe ndingatovhunduka chimuchato chemasiwo yese ndochokuti ndingatovhunduka ini kuti kwai ndakachata namaibvukuru for what? Maibvukuru
vanofunga ndini ndisingazivi zvavanoita. Maibvukuru, rega ndikuudze mukadzi wangu because tablokana, that's why ndishuya pano futi. Rega ndikuudze vanhu vese vanotaura navo pafacebook vanhu vangu. Ndoda kuti ungoziva izvozvo kutanga nhasi. Vanhu vese vanenge vachikuti mazepe chii chinomboitika, ende dai ndoda kuudza timu rinonzi reku-UK rakangwara zvokuti rinokusiya wava mudhamu mumadhaka kudai. Vanouya vachiti saka zvinopurugara zvakanaka here, mutipe madetails ndikozokutumirai mari. Namadiro anoita maibvukuru mari chaiyo chaiyo vakangonzi mundipe madetails, vanotanga kuradandura kudaiwo. Kuradandura kudaiwo 2 months 2 years hauna kutumirwa mari nemunhu weku-UK, watopa munhu information. Ndo matangira zvakaita pana Mai Mazoe naMeki vachidura. Mai Mazoe vakasvika pakuudzwa kunzi ndakabatawo mazepe vachibonyora. Mai Mazoe chero varipo ndivaedhi mai vanga vanozviziva. Ndichibva kubasa ndakawana ende zveshuwa ndaitobonyorawo. Chinoshamisira pakubonyora chi? Imi varume muri pano imimi hapana murume asingabonyorapo whether room marriage kana kuti haumo. Ndeyangu kanhingi yacho kondenyu. Ndeyangu ende ndokuudza chokwadi. Wani munhu anotaura chokwadi, wani munhu anozvimirira nenyaya dzake. Saka imi ndiudzei kuti mukadzani dzakakwana here? Anosvika kundoudza munhu, kundoudza munhu waasingazivi asati amboona kuti ndabata murume wangu achiita zvakati. Mai Mazoe unokufarisa kwavo vakandiudzawo Mai Mazoe asi madhaka ndakaseka madha vachindiudza kuti unoziva kuti mukadzi wako wandiudza kuti wakakubata uchibonyora. Ndakavhunduka ndikati nai madhako munotaura izvi makamira madha vakuti zvoni, madha vakuti mazepe asi usanditengesa ndatonzwa naMeki. Meki ndiye anga akaudzwa. Meki ndokuti chii? Regai ndikuudzei zvaiita guwa remumba mangu. Because my step uyu ningi ex yangu maibvukuru vanga vasiri ningi, vanga vasiri well connected kuna Mai Mazoe direct, vainyeperana naMeki. Saka zvaita maibvukuru vaiti chega chega changoitika mumba kuna Meki. Meki achingodropa foni, Meki makuwa unomada obva ati pfi kuna Mai Mazoe. Mai Mazoe nenyaya yekuti vainyengerera kuti ningi ndiuye ku-UK ndigozoita content. Pafia Mai Mazoe vaida ndiuye ku-UK tizoita content. Ndida kuudzai mai vai vanoda masikiti. Mai Mazoe vaibva vauyawo nerweseri kwangu kuti unoziva kuti mukadzi wako wati zvakati here. Saka indaizobva wandoseka pandodzima fundo chasi. Mai Mazoe vari kundifungira chaizvo vachindiudza kuti kwai mukadzi wako uri kuti wabatwa uchichaya bonyora. Mukuona chandodira kuya panapa. Guys, ndabva kubasa ndisingaoni. Ndokuudzai, ndabva kubasa ndisingaoni. Chero madhiraivheri anaita ndibva kubasa ameno kuti murodhi momandi ndiyogona kutopiwa tiketi because kuna makamera. Ndabva kubasa ndisingaoni but now ndiri kusmaila. Maibvukuru kana wanga wachindisvotesa uchifunga kuti mudhi yangu ndichasora ndakasvotwa. Ndikutofara nemafanzi angu pano. Ndatosekawo, ndatobho. Ndo zvandodira panapa. Ndikaenda ndikataura pano ndatobho. Kusera mangwana namaibvukuru todzokerana. Kusera mangwana atorwa futi, kusera mangwana todzokerana but chanda ngokuudzai maibvukuru kutanga nhasi ex yangu. Ndimai vana vangu ende vachatouya kunogara nevana vangu. Ivo kana vaida kudananawo nevarungu kana nevanhu vatema ndizvozvo mapasipoti avo redato kuno vanouya kuno hapana chinombochinja. Vanouya kuno otangidzawo life yavo oenda mberi muchato handimbokanziri muchato unoramba uripo then tozoona zvinoteera nekufamba kwenguva but ndienda akienda nesaidhi rangu ivo vachindawo nesaidhi ravo. Ende futi zviri kwavari kuuya kana kusauya ina handabasa nazveni kana hanya handipodi kunyepa kana kutombowa panova vachirezvi vakati ndakuda kuenda ndogara nevana kumba kwavo peke and go mundogara ukoko kumba kwenyu koko mundogara ukoko ndichitumira chikafu muchidya chero mukada kudya nehama dzenyu I don't care as long ndine peace of mind. Hakuna chinhu chinobhadza sekunyewa nepartner yako. Iyi ndo pain inorwadza mulife yekuti partner yako inenge ichikunyeya especially nema enemies ako nevanhu vasingataudzani navo ndozvoita mukadzi muri kuzvinzwa wani nekusateerera. Kamuda kuona kuti musoro wamai vai wakaomaka. Mai vai havateereri. Mai vai ndiye munhu anotontora sechidhori sesilagi chamumbowani chituka vanhu chiyachi.
avatomboti chavanongoda kungoti chete kurya chete vachienda kutoireti mari yangu vachienda kutoireti ndozvavane vachida. Muri kuzvinzwa? Munondudza kuti murume ane dzakakwana chaizvo angaspenda 3 years asina kumboravira kumberi kwemukadzi, actually kurara nemukadzi. Ndingatorerusa ndikati kumberi kwemukadzi 3 years usina kurara nemukadzi ane dzakati hwe, murume chaichai ane dzakakwana. Imi but ini ndakashinga. Muri kuzvinzwa? Ndakashinga, but now maibvukuru it's too late. Now ndaakuchindohura ende ndichahura maibvukuru, dangokuudza izvozvo, ndichahura left right center back both sides, mativi mana emuviri, wanzwisisa? Ende ndichaita kutravherera chihure, kutokwira ndege. Ndine passport kainike zvine zvinoenda kwese kwandoda, kukwirira kundovata nemunhu ndichidzoka munyika. Kana usingandizivi ende ndeichita life ka une uchindiona ipapapa, hapana chinhu chondoita vanhu vangu vasingazvizivi. Vanhu vangu vari pano, they deserve to know kuti munhu wavo Mazepa ari kurarama life yakaita sei. Ndanyepa here? Kandanyepa izvezvi iti Mazepa wanyepa? Hamudeserve kuziva mararamiro angu here imi? Kana ndanyepa iti Mazepa usati nyepera? Hamudeserve here vanhu vari pano kuziva kuti Mazepa waenda kutoireti, Mazepa uri kuitei? Vanhu vese vari kuti ndanyepa mutoro wematuzvo akamirira kumamiwa asati abuda mumatumbu. Do you think ndingatovhunduka kuti kwai matanzvoni ndakunyeperai? Mikosho yenyu isingapisipi mhani nini? Motombozva BP yanaye kuti yakaita sei? Ndokubhulokai 1 by 1 mukatadza kunzwa zvanoda kutaura panapa kamusingandizivi. Peji rese ndoribaya mabhuloku kudaiwo, ndikasara ndichaura navanhu vanoda kutaura nezvangu panapa. Motombozva ndine BP here imi? 1 by 1 ndokubvisa enda mbofi makanzwa chene ndichitaura panapa. Munhu wese ngaati hura Mazepa izvezvi, kamusingadi unei asina kuti hura ndimubvise pane izvi. Munhu wese ngaanyore kuti Mazepa hura. Izvezvi 1 by 1 kamusingadi get out. Pano panotoitwa zvinodiwa pano, zvamaona zvichiitwa pano ndozvamufanira kuteedzera. Aizve moda kuuya muchiti kwai nyatso kuti Mazepa hura ubvise stress, wakagara 3 years usina kuhurira mukadzi wako. Tangidza nhasi. Panofolowiwazve pano zvatinoita panapa ndozvinoteedzerwa izvozvo, noti kuti moda kuuya muchinani side renyu. Aizve guys, kuseka zvangu bati kutaura chokwadi ka upenyu hwangu I feel like it's a mess. Ndoda kuudzai kuti nditi kuuya kwandakaita kuno handinzwisise, because ndiri munhu ari very supportive kumukadzi wake, very supportive kuvana vake. Handi kunyeperai. Chero mulocation mevanogara chaimo chaimo, kunzvimbo kwavanogara ka, hakuna boots inopfekerana nevana vangu pane vanhu vese vari muarea umomo. Hakuna hembe inopfekerana nevana vangu chaivo chaivo. Mapfekero avanoita vanoita kunge vana vari kuIurope. Asi guys, kana guys, ndinosvika pakutoneta, ndosvika pakuneta guys, ndosvika pakuneta kupererwa kuti alright, pandinokanganisa chaipo ndepapi, kuzvandorarawo ndakasvinura naivedwe ndichisvinurira mari. Like vhiki iyoyi kubva Tuesday last week ndaienda kunight shift, and night shift yedu anoziva basa reke 8 to 8, it's a 12-hour shift. Muri kuzvinzwisa? 12-hour shift kubva Tuesday kusvika nhasi. Ndiringomuka ndichienda kubasa, ndichidzoka.
ndikakuudzai kuti izvezvi ndiri kuramba ndichiinda nevhiki yese consecutive night. Nhasi ndiri kuenda kundosvika ningi Saturday, ndo pandozoti because tete akuenda kupayroll kuti ndihorewo mari ndakadi mwiri uri free usina kuneta ndokukwanisa kupinda mutown. Ndozozorora sandi nekuti payroll ine ichizoya musi weTuesday. Muri kuzvinzisa ndichingoshanda, ndiri kushandirani maibvukuru nevana vangu 2, but vane vachingozviona sekuti life kuEurope iri very easy, upenyu kuEurope huri very easy. Upenyu hwakaoma kuEurope maibvukuru. Kana wakanitarisa mari haidhotiwi, inoshandwa. Musatamba nekuti guys unofamba makoridhe kuno munowaziva here, makoridhe zvipatara zvekuno okuti unofamba kubva uko. Muri kuzvinzwa? Tsoka idzi dzinoita kuvhutira kudaiwo uchatenda zvimabhera zvezvi. Muri kuzvinzwa? But mukadzi wangu naye chitongoona senge ndongoenda ngondogara kudaiwo pacheya usiku hwese kudaiwo mari ichipinda. Ndoda kuudzai the truth yamusingazivi. Sometimes mukaona ndishuya ndichituka vanhu panapo, mukadzi wangu ndiye ane andishungurudza. Handina munhu wekutaura naye ndakuudzai, handina munhu wokuudza. Muri kuzvinzwa? Ma first days ndaiti ndikatukana maibvukuru ndofondera hama dzavo, but ndakatozoona kuti benzi ndini. Ukatukana nemukadzi haufonere hama dzemukadzi. Hapana zuva radzinozombochinja, hapana zuva radzinombozoenda kusaidi rako ovya dzoenda kusaidi remwana wavo. Muri kuzvinzwa? Ndo pandakazorealize ndikati I'm so stupid. Better nikuuya zvangu nditaure nevanhu vari papi, vari pano. I used kutoti chero tikatemana nepoto ndinotofondera hama dzavo ndototi avido tarwawo tanetsana, but ndozongoona kuti itse bamba klati yakarehwa nanhingi namama rasta amene kuti zvorevei handizivi. Zvazvichishura here Mwari? Maiwe gai ndimbofenda kani. Maiwe kani. Maiwe ndafenda uye mutidire mvura. Maiwe. Ndakuregerera maibvukuru shuwa ndandina hasha mukadzi wangu. Maiwe kani. Guys. My goodness. Undegerere mukadzi wangu unoziva hasha sometimes ka. Maiwe. Ini nemukadzi wangu todanana zingaiti. Ndakuudzai kuti marriage yangu chikani. My goodness. Ndikuwa kutsva. My goodness, my goodness, my goodness, my goodness. Marriage yangu chikani, mukadzi wangu ndomuda kani. Maibvukuru, I love you my wife. Don't worry. Dedi vanenge vatsamwa kani hauziwo kudedi. Maiwe kani. Maiwe kani. Maiwe kani. Munoshamisa. Ndishe Jesu mandiregerera zvitema zvangu bhabhatidza mweya wangu. Regai ndimbonamata vanhu vaMwari, regai ndinamati. Tsinzinyei tinamati. My goodness, tsinzinyei tinamati. Tsinzinyei tinamati. Tsinzinyei tinamati. Mwari, ndinokutendai nemukadzi wamakandipa. Mukadzi wamakandipa wakandikoshera Mwari. Mwari, ndokutendai zvisingaiti. Tambotukana mangwanana ano Mwari ndiri kubasa, asi zvatopfuura Mwari. Mawitness angu ari pano Mwari, wakateerera. Komborerai vanhu vanga vakateerera vese Mwari. Ndokutendai Mwari nokudzora mwoyo wangu. Ini nemukadzi wangu todanana Mwari, simbisai marriage yangu. Amen. God.
God, I knew it, man, kuti kuonana kwandiri kuita namaibvukuru, something is going to happen. I knew it. Oh my goodness. I knew it. Something's gonna. What must I do here? I knew kuti something is gonna happen. Mukazoona madating site yangu tikatanga futi kuonana regai nditanga ndadelete zvinhu zve. Aiwa kana ndiri wakutsvaga izi ndiregererei da kubvisa hembe kushama chaiko. Kushama kuti ka ndazviziva mani kuti kuonana kwandiri kuita namaibvukuru, something is happening. Mwari munoshamisa kani. Mwari mune nyasha kani. Mwari munoshamisa. Maibvukuru ndavabloka kubva makuseni. Asi stress yangu yapera manje. Now I'm okay. Mazepe, you are okay. You are alright, Mazepe. Yeah, calm down. Calm down, Baba no Tando. Calm down, Baba no Tiboa no Ti. Calm down. Musatendera kuti Satani apinde mumamarriage evanhu. Ini Satani wanga atopinda kai baba. Asi chandoziva ndechekuti pakuuya kwekupona pane muidzo. Ndinoona sekuti munhu ari pandimoda kuti paradzanisa nemukadzi wangu because makomenda maamuchisaka ndeye kuda kutoti mukadzi wangu asvototirambana. Mandibatidza nomweya munoshamisa ndishe Jesu mandiregerera. Ndichadzingwa maapartment edu kune vanhu vari kudi kuupstairs, ndichadzingwa pano nenoizi yandoita mazuva ano. Zvitema mandibatidza nomweya munoshamisa ndishe Jesu mandiregerera zvitema zvangu mandibatidza nomweya wangu munoshamisa Jesu. Tawa nirwenyasha. Ndoenda kupaki here. Ngai ndipfeke boots ndinde kupaki. Ndoenda kupaki here ini. Ndinde kupaki ndinyatsokuimbira cheko cheko. Tawa nirwenyasha. Tawa nirwe. Munoziva kuti pega pega panongoda kuitika chinhu chakaipa muupenyu hwangu. Pane chinhu chinongoitika chinobva changoti boom. Muri kuzvinzwa? Aya. Atoita mavhiza ndakagara pano ndichituka mukadzi wangu apa. Ekuti vauye kuno ndichituka maibvukuru. Same zvakaitika ndichituka nanaswaga. Keta achibva angobudikira ndokuitirwa visa 14 days ndanda kutouya. Same nezvaitika mulife mangu namaibvukuru. Taingoti kana sekutapererwa neupfu so paitongowana munhu anotongofona kuti madzibaba uyai mutore mari yeupfu. Aiwa kana ndowakuda kushama. Inonzi chisongnia ndowakuda kukurura hembe. Ndonzwa kuda kushama. Ndonzwa kuda kushama. Ndoshama here. Aiwa ndozviudzani koini. Mandiregerera zvite. Saka zvino muchaita sei nhai vanga vaselebrata kuti akundonyengwa nawo Mazepe. Mama tova masinguka makutosiya mamarriage yenyu kuti ndiri sex mama akutondida. Guys, I'm very emotional. I'm very emotional. Oh my goodness. God. I'm very emotional. Guys, calm down. Guys, I'm very emotional. God. Ndotaura nendime here.
Guys, ndafara. Guys, ndafara. Ndafara. Guys, ndafara. Chero ndakambofara muupenyu hwangu. Ndoda kuti mungonditi congratulations. Handisi kunyepera guys. Ndafara. Chero ndakamboturwa mutoro. Mwari manditora mutoro wangu nhasi. Ndikakudzai matukandirana ndaita nemukadzi wangu nhasi ndiri kubasa zvazvichishura. Igai ndivabhuloke maibvukururu before ndisati ndanonoka. Vanofarira maibvukururu please. Ndiregererei, ndiri mwana wenyu. Actually handisi mwana wenyu asi ndiri benzi renyu. Ingotiita zvinzwa benzi redu. Vanoda maibvukururu please. Musanditsamwira. Musanditsamwira. Mazvinzwa. Mukadzi wangu ndinomuda zvekuti dhu. Kwete zvokumbotamba. Asi musoro wangu wakazara matuzvi. Ndo zvinongoitikawo pandiri. In other words, handingamboti ndakazara matuzvi. Asi kuti handina munhu wekuudza. Handina munhu wekutaurirana. Handina munhu wekuudza zvine zvaitika mulife mangu. Dai mai vangu vanga varipo. Ndaivaudza kuti mai, pane zvaitika zvakati. But handina munhu wekuita sei? Handina munhu wekuudza. Saka haiwa ndo wakufara. Ende munoziva kuti chika nezuro ndakarota. Ndichitoti maibvukururu. Ina handichaendi kushoyani. Handichaendi kushoya makadzi. Pandaikuudzai kuti musi wa 22 ndaenda kuUK. Handiti ndarota ndichirohwa. Ndichitoti kuna maibvukururu, ini maibvukururu. Handichaendi kushoya ndarota ndichitoudza maibvukururu. Ndichiti handichaendi kushoya makadzi nokuti mavhiza enyadi, mavhiza enyatoita ende mofana kutodi, mofana kutosimuka musi wa 22 mofana kunge muchitosvika kuno uku. Ndo hopedza ndakarota. Muri kuzvinzwa. Saka zvaitika nhasi handigoni kuzvitaura hangu. Handidi kunyepa. Handigoni kuzvitaura. Zvaitika nhasi Chinhu chadoda ngokuudzai. Pane vakanditukira mureza weZimbabwe. Izvezvi kana une matambudziko une nhamo. That's why muchirambidzwa kubata mureza uya. Ndoda kuudzai the truth and the secret yamusingazivi panhau yeflag yeZimbabwe. Muri kuzvinzwa here vanimi? That's why muchiona mureza uya kudhara chaiko waikosha. Haubatu flag yandakasimudza iya. Ndoda kuudzai kuti kubva musi weflag uya pane zvirongoitika mulife mangu so. Muri kuzvinzwa? NaMwari ariko. Flag iyo yakatoblesswa futi naMwari kana manga musingazvizivi. Mirai zvekutaura kuti nyika haina kunaka. Handisi kutaura izvo, ndiri kutaura zveflag. Flag yakakosha. Ndakasimudza mureza weZimbabwe. Vanhu mukandituka, but ndaitoshevedza masvikiro angu ipapo kuti svikai. Ini nemukadzi wangu takasunganidzwa kumaso tikaimberwa hozana. Mazvinzwa, tikaprofitwa isu kunzi ndaona maita vana 6. Tava netuka izvezvi. Mavhiza handiti aita. Vachingouya ndaichitova neukasha hune huri. Handizi kuti ukasha hwacho huchabudisa matriplets here. Nokutoti ko ndine ukasha akakutobudisa manhingi maekera makwadhiri tiri. Vanotobuda vari makwadhiri yekera. Hamene kuti anonzi chi, vanafu vanonzi chi. Ndoziva pamatwinzi, then matriplets, avo vava4 handichazivi kuti vanonzi chi. Vanotobuda. Nokuti aiwa ndine huturu ndakagarisa. 3 musaita zvokutamba ka3 yezini. Ini muviri wangu itemberi yaMwari, handiti zvisina basa, ndinozvieresa. Mazvinzwa, maoko angu aya akachena zvekuti ndikanamatira munhu anopora nokuti habati. Musatedzera majokisi angu hana ndichikuudzai. Mukadzi wangu hana nyaya yakambotaura kuna Meki. Asi ndindaudza Meki nyaya dzangu. Chete, apai hasha dzekuti ndaida ngozama kutwista mukadzi wangu. Ini ndaitoudza Meki, aiwa naMeki taita makuwa. Shamwari yangu kana uchifara, ini ndofara uriko here, warya here shamwari yangu. Makuseni ega ndichimuka. Ndaifonera Meki ndomuudza kuti shamwari, inini nehama dekwete akarwa kumba kwedu pane zvakadai.
saka mukadzi wangu ayonoda kumuchenesa uyo munhu waMwari uyo ndo inonzi chicken, my chicken. Muri kuzvinzwa mukadzi wangu is a chicken. Muri kuzvinzwa my only chicken that God gave me. Ameno chirungu chakuti chakajeka here. My goodness. Aiwa ndafara guys. Ndafara ndiri kunyeperani. Ndafara ndikakudzai kuti ndafondera friend yangu nhasi ndichipopota. Ndakudzai ndichipopota ndandiri pasteering ene ndiri kudriva motikari hombeka mazuva ano vheni yamakaona nezuro here. Ndadriva ndichipopota. Shamwari yangu chizama kundikama down. Ichi don't forget kunoku akubvunze mafoni uri uchidriva. Unorohwa nematiketi. Pamunonga ndatorwa pakawanda because ndapinda anoza pane panonzi pama ito paya. Pane makamera ndapinda ndine ningi. Ndapinda ndichitowa pafoni anyway. Ndandiri frustrated because mukadzi wangu anga andifrustrate. So yeah, that's it. That's our day. So now ndoda kunyatsa kudya kamuradzi wakangu kakasara. Ndakabika nemazaika nezuro kunotorya nemazaika nazvinhu zvakaoma. Danzorya ende nesadza rezviyo. Ina ndikunyeperi guys ndokudza chokwadi. Nezuro ndakabika sadza rezviyo. Ndoro anoda kudzisa sadza rezviyo. Nekuti ndine manhingi ndine mausas. Ndoda kubika sadza rezviyo nemazai. Ndo zvanoda kudzisa ndorya. Ndobatirwa nehope. Ndichinyatsorangarira kuti vana vangu nemukadzi wangu vanenge vari muEmirates. Tovaisa muEmirates here kana munhingi kana mukata kana muBritish Airways. Tovaisa muni muEtihad kana muKLM. Tovaisa munepi kumurufutanja. Guys, chero ndakambofara. Aiwa nhasi ndiri kufara handidi kunyepa. Nhasi ndiri kufara chero. Oh my goodness. Ndozvodzani kwezvi. Guys, pana vanhu vadaita makuhwa navo. Indagara ndiri munhu wemakuhwa. Hanzi kata. Kata inobhowa veduwe. Handi kunyepa. Ndoda mbowapinzawo munhingi mudouble decker. Kata haiwanikwi double decker pese. Hanzi Air Zimbabwe. Ndogona vaisa munhingi muAir Zimbabwe. But Air Zimbabwe inozogumira kuUK manje. Ndovaisa muAir Zimbabwe. Hapana chakamboipapa Air Zimbabwe. Guys, ndida kukudzai ndege dzinoserviswa. Hakuna ndege inongosimuka isina kuserviswa. Ndakawa hangu vamwe vanhu matofu achita zvoni ndege ichauraya vanhu. Come on guys. Hakuna ndege inosimuka isina kuserviswa manzwa here. Mukationa ndege dziya dzinozofeila dziri mudenga pane patoshota computer ningi zvekutarisa nemakombiyuta havasevhisi nemaoko kavanhu vave. Kuna maengineering anotocheka ndege isati yasimuka. Saka Air Zimbabwe is the best. Kana uchingori muZimbabwe shandisa Air Zimbabwe. Iye handimbooni chakaipa. Only vanhu vasingatraveli nendege ndo vanotadza kuunderstanda kuti ndege chi. Vanhu vasina education actually ndo vanotadza kuunderstanda kuti ndege chi. You know? Hakuna ndege inongodona just kungodona kuti yongodona. Makore mangani Air Zimbabwe iyo dzakudhara dzacho dziya dzichiri kungofamba wani makambonzwa kuti yakadona. Vanhu vakawanda chaicho ma 21 years vese vakaenda kuUK vakaenda neAir Zimbabwe. Ngataure chokwadi hapana munhu akaenda neBritish Airways ma 21 years vaenda nemanhingi neAir Zimbabwe ichiri kuenda kuti arapayapa. Vakadona. Ende chinhu chatofanira kuziva rufu inguva yaMwari. Mwari ndiye wakaisa rufu panyika. Whether uchafa mafira akaita sei akatongotaura rufu ndiMwari. Asi kuti umwe nomwe una mafira ake. Mazvinzwa? Umwe nomwe una mafira ake. Munhu akaisa rufu panyika ndiMwari. Asi umwe nomwe una mafira ake. Chete. Hanzi let's go kundoshandisa Qatar Airways. Guys, ngativotere ningi mai venyu kuti ouya nendege ipi. Ndoshandisa Qatar Airways nezuro ndandiri kuKatar Mr. Mazepe. All right. Hanzi Air Zimbabwe namunenjwa sema aiwa kufambira mberi neupenyu zvakangofanana nezita renyu harinzwisisiki saka komende yenyu handinzwisisi sorry zvenyu. Handiwanzoda kutaura zvinhu zvandisinganzwisisi. Munenjwa obvious munenjwa ragara rirofamba murodhi ende bhazi riya riyaka harisi bhazi kutaura chokwadi but paAir Zimbabwe ndege indege yakangofanana nedzimwe ndege dzinongooparitwa same thing. Ndo zvanoda kuudza izvozvo. Munenjwa I can agree iye kufambira mberi ndo agree newe munenjwa ndeimwewo type but ndege yakangofanana neimwe ndege because the same maoparetera avanoita zvimwe chete engine dzinotochekwa ndege isati yasimuka. Hazvitoshamisi kutoti isusu medu muZimbabwe inotochekwa more than pamunofungidzira uko. Inotomonitwa more than kwese kwamunofungidzira.
wotozonzwa kuti pamwe yekunhingi ndo yakadonha, yekuno kunze kwenyika yakadonha, but eZimbabwe ichingofamba kwemakore, you know. Shemu Lorraine Ruben, uri kupi Lorraine ngokutengera tiketi nini? Just tell me where you are. Anzi ndipokwirawo ndege Shemu, usada undichemedza mani. Where are you? Nasi ndemufaro wakawandisa andi kuna kutengera tiketi wokwira. Anzi Shemu, ega ndipine comment yako ndikozokutsvaga. Handichaioni. Isafuti comment ndikupi Lorraine Ruben. Anzi anambokwira ndege ndikutsvaga ningi. Tanya Muzi, taura zvako iwe. Comment yako yatiza Lorraine. Ndikutega apa. Andikutengeri nhasi, but I can arrange that. I just want to know you first, because tina vanhu varongoda kungochemera mari but vasingazowisiki. Lorraine, uya ndikutega apa, then tozotaura, then ndokutengera tiketi wokwira ndege. India crashed. Hanziko kune akutsiura. Yezvo. Batsirai tuvelile fadzi. Ngicela abantu lavo bakhuluma isiNdebele limncedise. Because ishona akaibhalanga kahle, angizwisisi igama lakhe ngumNdebele. Ngicela limncedise ukuthi sesikhulumile indaba yabo madzimai amavisa wabaphumela, sisakhuluma into eziningi, yena nguye ohluphekayo, mina ngihlupheki mina. Ngicela limchazele lawo bayeza isiZulu ukuthi itopic isitshentshile. IsiZulu or isiNdebele sitshentshile itopic mntana kamama. Makorokoto sapota nyika yekumazepe eZimbabwe itori bho anochengeta vanhu ndimwari. Haipapa handipokunyeperi. Ndakauya kuEurope one zvakandiunzawo, but I will never disrespect nyika yangu. And izvozvo handite. Ndio zvakandipusha chero kundosimudza mureza uyauya, but munonyazoziva kuti matsvagira atichita mapepa kunoku akatooma kuti ungabata mureza wenyika. But ini ndakatozvipa chivindi chokuti ini ndiri muZimbabwe, ndakaberekwa muZimbabwe. Chakandiunza kunoku kuti mhuri yangu irarama, handina kuti ndine chandoshora nekuvenga muZimbabwe. There is nothing I can do. Muri kuzvinzwa, zera rangu rineri ndionekwa ndichinetsana nekuti nyika yazodai. You know, handina problem nazvo. To be honest, handina kana problem nazvo zvemuZimbabwe. Ndege yakanaka, ina chaika. Ende handisitombotaurira zvekuti hanzi nyika. Ndege ndingotaurira pakuti ndege inotongodonha chero yamonitwa, chero iri yekupi. Ndosaka ndati rufi nguva yaMwari. Ende hakuna zvendege inosimuka isina kunyatsomekwa sure kuti ndege yava right kuti vanhu vandosvika kwavari kuenda. Iri mudenga futi ndege inomonitwa. Manga muchizviziva here izvozvo? Kuti vanokomunicata nevanhu vamuona paairport paipai pane vanhu vane vakagara mudenga. So pane chichiya chamunoona chiri paHarare chakashowa kuti iairport. Maofisisa nevanhu vari mudenga vanomonita ndege, vakaita engineering vanomonita ndege mudenga umo. Vanhu vaitoziva ndege dzavo dziri kufamba sei. Ndege inosvika pakutozodonha, but vanhu vaitoziva kuti ndege iri kundodonha. You know? Asi Facebook indichabva ini guys. Tarisai muone. Ndichingovhura Facebook ndosangana namaijilipa. Guys, ndokuudzai kuti kungovhura Facebook kudai ndosangana nefesi yamaijilimba vakapostiwa samwe. Chimbovaregererai mai ava please. Ndokumbirawo. Imbovasiyaiwo vararame life yavo. Handidi kunyeperai. Imbovasiyai. Chiregai ndichidonha guys, ndakuda kunyanikira. Ndakuda kudya. Hanzi ini nekwekuenda nayo chero ndikamuwana. Hanzi handina. Vedwe, may God bless you guys. Ndakuda kurara because ndodzokera ku night shift. Ndichabva panapa na 10 to 7. Asi ndikuenda pahospital iri padhuze apa. Ndichabva na 10 to 7 because ingori 19 minutes drive. So ndikabva na 10 to 7 kuma to 8 wonde ndichinikanikira. Kuma pasi 7 isvika kuzvi 20-25 kana ndikadriva nenormal speed. Yeah. So guys, life yedu handiibvise. Toda kuti gozoita history kuti aiwa ndakatoka maibvukuru palife. And then tiri palife mavisa akazobuda. I had never expected this, but ndaingowaneka kunyumwa. So indonyumwa kaini. Ini ndini munhu anonyumwa. Ndoda kukuudzai. Chiprofiti changu chine kunyumwa nechiprofiti. Izvezvi ndiri pano kudai ndikangonzwa kuti buda mumba. I trust my heart. Ndinobuda. Ndikangonzwa kuti pane zviri kuda kuitika, fonera mhuri yako. Ndinotofona straight away ndotobvunza kuti muri right here.
wotozonzwa maibvuku pane zvatodai you know. Rimwe zuva ndakafona ndikangowa feeling yekuti something is not right. Ndikatofona bva maibvuku ruvatonditi wind 1 rakauya rikadii rikapwanywa. Saka titori wari tungofungidzira pana vanhu vakasvika. Ndikatoti ndosaka ndatofona. Ndopavatonditi ndaitoziva kuti muchaita sei. Ndopavatoti neno ndaida kutozokufonera ndigotozokuudzai. Ndikatovati aiwa don't worry. Inini hapana chinoitika chandisingazivi mulife mangu. Muri kuzvinzwa? Hapana chinoitika mulife mangu chandisingazivi hazviite. Chero mavisa awo ndakaudza vanhu vakaaplya mberi kwangu kuti vakaaplya before inini, ndikavati you know what, inini harangu visa riuya after 2 years, revana vangu ava rinouya before 1 year. Handisati ndava ne1 year, tongoti 1 year because ndakaaplya last year muna September. Muri kuzvinzwa? Muna August imini pandakawana mapepa pepa straight away vanangu apply. Muri kuzvinzwa? So zvatoita same nenhingi nepemiti yangu yekutanga kushanda. Mapemiti edu tichiri kupiwa mapemiti emapepa chisiri nhingi resident yandaiwana yechikari chandikakuratidzai musi uno, tichiri kupiwa imanhingi ema1 year. Tiri pa3 months. Pemiti yemunomu kana wauya kuzotsvaga mapepa unogara 5 months usati waiwana, unozoiwana kumwedzi wechi6. Muri kuzvinzwa? Unokwanisa kungoiapply uri pa5 months. Indeke zvinezvi vatori strict, kana usina kusvika 5 months hauapply. Kudhara yaibvuma system yacho kuapply chero usati wasvika pa5 months. Ini ndakasvika panhingi pa3 months. Umwe akatonditi zviya akwai unobreaka law here, once you break the law hauchatowani mapepa muno mueurope kwakasiyana nekuafrica, hauzvitenderwi kuti ubhiriche zvavanenge vataura iwe kuti unofanira kuapply permit wapa achipa 5 months. Ndikati iwe inini hana yangu iri kundiudza kuti apply permit inobuda. For sure ndakasenda permit mazuva ayo taisenda asinga apply online, taisenda amadocument kuemail. Kwa kune email yegovernment yataisenda madocument. Vakatozoistopa vaona kuti vanhu vari kuapply before ende zvaivhiringidza processing yavo, you understand. Then 4.5 months permit gwam yawe, totongoti 4 months, 4 months ne 10 days, aningati 4.5, tongoti 4 months ne 10 days permit gwam yawe. Ndine 4 months ne 10 days muno permit gwam. Kune tumwe tumaid twatinopiwa so tiri muno. Tumaid utoto hatubudi zvokumhanya kana twa expire. Handiti hatubudi zvokumhanya. Yangu inini ID because ino expire every year. Ataipiwa ndichiri kumapepa. Yaiti ikapera so ya 2023 yakapera muna 2024 bva apply imwe. Handiti ndichizopiwa mapepa gore racho August. Ndakaiapply sanasi 3 to 4 days yanga, I think 4-5 days yanga yabuda. But vamuwanita 2 to 3 months asina. Mukuzvinzwa? Inini zvangu zvaingova bam. Ukaitwa interview chaichaiye mapepa whether wakudedzwa kaviri kana kekutanga ikoko, pane umwe anogara gore pasina mhinduro yauya kumapepa gore. But ini ndakaitwa yekutanga muna December, February ndichitwa imwe, ndobva ndazogara February, March, April, May, June, July, 6 August ndichipiwa mapepa exactly 6 months ndandareplyiwa. Tine vane ma3 good years haana kupindurwa pane yekutanga interview. Muri kuzvinzwa? Tine vane ma2 years haana kupindurwa pane yekutanga, but ndakapindurwa nekuda kwenyasha. Nhasi auya ndakaudza mukadzi wangu ndikati pa exactly gore rechitatu ndogore ramunouya. Wandibhiliva here maibvukuru kuti chiprofiti changu chinoshanda? Ingoti baba muri muprofiti, iti baba makayera, iti baba makatumwa. Ndakamuudza mukadzi wangu ndikati ini gore rechitatu ndogore ramunouya. Izvi vachingouya totoenda kuimba huru. Chaita kutoti bye bye wokanhingi kastudio yaka. Pamela Gundana wayo. So guys, ndakita sei ndakuenda ndanguva ndakuonekai. Chingoitaiwo kuti aiwa mazepe uri murume akanaka anoda mukadzi wake, kamukasadero handiendi ndogona kutanga kutokutukai futi. Ngoitai kuti mazepe uri murume akanaka anoda mhuri yake. Full stop. Full stop. Saka vaya vainditi uri ngochani muchaita seiko? Halo vaindituka. Ini pano ndinitsvaga mari. Mukuzvinzwa? Tinadzo mari asi mari inoda kuramba itsvagwa. Vari kuva vanhu mabiliyoniya but havamuki vakarara sei wiki newo chaiyo vanadzo mari, asi ndikakuudzai kuti vanotoita masleepless chaiyo night vaitsvaga mari. Muri kuzvinzwa? Vanogara vari mudenga vaitsvaga mari. Mari chero kavanayo hapana zuva raunombostopa kuitsvaga, ngatitaure chokwadi. Ende ukaona waita mari ukastopa kutsvaga mari unobroka. Ndoda kuudzai mari unoiita uramba uchingoiita, uramba uchingoitsvaga, uramba uchingoiwana.
mukuzviona. Saka mukaona panapa ndikauya ndichiti ndazodai teedzerai zviripo panguva iyo, like life yataita iyo, teedzerai zviri pano, mangwana taitawa nemwe topic. Mukuzvinzwa, but yanhasi yanga isiri content, ndiri kukuudzai zvanyatsoitika chaizvo. Asi mukadzi wangu anga ari right, handidi kunyepa, regai ndikuplayerei pati yacho, anga ari right zvekutodaro. Is just ndangohakirawo pakuti pane zvazviita sei, pane zvazvichindinetsa. Mukadzi wangu atori right zvekuti indi nditori benzi. That's why ndakuudzai ndikati mukadzi wangu zvimwe sezvananda kungotaurawo hazvinhu zvakapfuura kudara. Regai nditange ndaiterera inini because handina kuiterera yese nehasha, otherwise ndogona kuzoplaya zvisizvo. But kana ingonzwai. Kuti sei. I know kuti muchapopota kuti muchaita sei. Anditi ndatarisa kwaane nguva ndichitarisa ndichiona zvangu mamovement enyu amuri kuita paFacebook apo. Do you know that you are destroying yourself? I know kuti pachenyu munogona kuti hanzi imimi hamusina kana basa nelife kana kuti hamuna basa nevanhu, but most of the stuff zvatinoita hatiitiri vanhu, tinoitira isusu pachenyu. Do you know that you are selling yourself to pavanditi ndotengesa upenyu hwangu kuna devil, ndopandatsamwa ipapo manje, ndopagumira audio iyi maninzwa. So mukadzi wangu anga achinditsiura behavior yangu yepaFacebook mazuva awa, anga asiri right. Ndokukonana kwataita, mukadzi wangu hana chaanditadzira, anga achinditsiura, da kuudza chokwadi. Asi kuti inini pandibata, pandisvota nepekuti ndiri kutengesa upenyu hwavo kuna devil, mukuzvinzwisa, ndo nyaya yangu netsa iyo. Handichakunzwisi kumberi because mukadzi wangu unotuka. Zvamondiona ndichituka panapa handituki. Mukadzi wangu unotuka zviri very soft. Manzwa, mukadzi wangu unokukurura kudai agokusiya wakashama kuti ndonga ndakambokuudzai before. Mukuzvinzwa, saka handichaplay kumberi nekuti ndasakurwa. Mukuzvinzwa, ende vanokutuka vachiseka so. Asi mukadzi wangu wandituka, ndichakufonera hangu ndamuka, handidi kunyepa. Ndanzi mukadzi wangu ari kunditisiya zvauri kuita. Apa inini zvimariwo zvimadhorasi zviri kupinda zvandakuudzai kuti mari kana waiona ichiuya, ina handidi kunyeperai, peji rangu riri kubhadhara guys. Taura chokwadi pamberi paMwari, peji rangu riri kubhadhara. Vari kuti mapeji haasi kubhadhara, aiwa handizivi kuti mune mapeji akaita sei. Inini peji rangu riri kubhadhara, ndakuudzai chokwadi. Shoma iyoyo peji rangu riri sei, riri kubhadhara. Kutaura chokwadi mukadzi wangu haanyachakanganisa, handidi kunyepa, ndautaura chokwadi chakaperera. To the devil, you are selling yourself to the devil. You are selling yourself to the devil, Banotando. Hatimbodi kunyepera. Kwazviri kuenda ka? Muchazoyeuka bakumvura yanaye. Kwazviri kuenda. Chete, papa sitomborina nyaya. Handi kunyepera, asi kuti ini ndiri hakirosi. Hanzi player mazebeka kana wakanditarisa. Ini ndiri hakirosi chete. Ene ndinohakira, aiwa kuhaka ere. Kuhaka ndinohaka, ndo munamato mukuru wanda kuti kana muchinamata zviya muri pamafasting, muri pama 10 days, muri kumachechi enyu, namatirai mazepe, mweya wandinawo wakashata. Handidi kunyeperai. Mweya wandinawo wakadi wakashata. Mweya wanawo. Hanzi tinzwise titorewo manotsi ekuzotuka wedu. Munoziva kuti kana uchida kugona murume hatuki zvine hasha. Mawanzwa mayava, mawanzwa zviri soft, zviri clear, but zvandigura chihuru kudambuka kuti gwishu. Vane vakanyorova vari soft, zviri clear, ende vanokusiya vakuparadza. Munoziva kuti vanosiya vakuparadza kukuparadza. Audio yakareba intontemisa musoro, handi kunyepera. Ndikatoiplaya dzungu rangu rikatanga because ndatoita chiveve time yandateerera audio. Saka ndisuda kuramba ndichiplay. Ndichazoni ndakafarisa ndichakuplay. Kana kuti regai ndigoigadzira, ndigoiedita zvakanaka, not kuedita. Ndoisa pakapicture so inogona kutotipinzira mari futi audio iyoyi. Ndokuisai muchinzwa kutsiurwa kwandaita nekutsamwa kwandaita. Handiti hanzi siyai peri mazepe. Hanzi nyadzisa mweya wakaipa shuwa. Kutaura chokwadi mweya wakaipa ka. Vamwe vanosimboti mavhiza anouya nemweya wosvina, but mavhiza wakawo andibatsira nokuti
kana ndanga ndiri pane imwe point yokuti something is not right. Handidi kunyepera, ndandiri pane imwe point yekuti something is not right, but anyway, Mwari ndiye ane mafanzi amaibva kuruma faraka. I have learned very soft, loud and clear. Yeah. Hanzi player mazepetiwewo kana imi vanhu muda kuhwachukemi pamwe vanogona vanhu kana vataura zvonyadzisira ka. Handi munoona kuti ke zvino mazuva anaya vanhu vanotuka havatombobwanikwi paFacebook. Because Facebook yamuri kudadadzika nayo muchituka vanhu muchidini iri kutokudestroyai more. Zvekuti chero zvamaiti moda kuzoita actress, moda kuzodai kuzova nekambani yenyu yekuita zvema-actors, muri kutoikanganisa kambani yenyu yachona. Musawara nokuti actress mukadzi wangu agone chirungu. Havanochigona but havazonyanyisi. Anyway, so vanga vachitraiwo kudi kundidzoredzera. Handiti inini problem yangu handidi munhu anotiendera kumberi. Chero wakanaka unopedzisira waipa. Ndio problem yangu yandinayo. I think I need to pray for that. Kuti nditi mweya weshaisano, kuti nditi mweya wechi handihwisisi. Mukuzvinzwa?